Pamazvura muromo $100 pemafana ngobisa 100 tichi yakadaro. Makaninzwa ani panzi 150 mefana ngobisa 150 iyo yakaita se yakadaro. Inini ndindozokuzema njoti apa padwa chemwa chemwa. Apa padwa chemwa chemwa ndima zvona. Mudere manje. Mariacho tete mariacho. Aiwa, ani makati mune 5000. Saka zvandiri kuita zvacho ndikuita ndichita se ndichi range apa 5000. You don't worry zvinobuda. Zvinoita. I think I was on the sign one, maybe one part of the sign. Was the kind of 5,000 and come at 100 from Rome. Yet, okay, you are, you pay a car, and in the sign of the inning chapel, the book to me, Chemich. Rate my booze up and rated it. Rate it. Was 5,000 divided by 900. Yeah, you could. I'm not just a whole day. Hey, I got that money 5,000. Bond. Bond. Yeah? Murugo tichi kwemi 5000 bond. Anongo wazere. Ndakatawa. Titakati tine 5000. Iwe. Makati mune 5000 dollars cash. Mabondi. Eh, mabondi. Iwe 5000 cash zvinora US dollars kwete mabondi. Mabondi anonzi cash here. Anti imari yemuno muka ndakataura muti imari yemuzopedzesa. Muzopedzisa muka kungobatanidza chete huyai mu zvakunyadzisa huyai mu. Muno ndudza kuti ana tetena na sekuru vabva kusulovela uku kuya kuzogarira 5000 pondi. Ini ndabvaumba kwangu kuzogarira 5000 pondi. Makati kuti ngubatanidza ukama satangoti kani kubatanidza ukama ne family ne mari singakona kukwira basi kuenda kuchiwesho ku. Eh? Muri kuti chiko mimi? It's about good relationships. Zvemari yangu. Fanika shut up zvako. Urunzo. Waya kuzorora munhu here kando waya kuzorora huku. Asati musazodaro handiti. Shut up yo. Iyo kuti tete building relationship. Heyezve. You are very cheap. Nzondora chedzo zvimakumbo zvehuku zvazve. Ne mazichke mazifisha nemazi akakura kudai soya antodhura kukunda iwewe. Broira chero broira ratatobika chitaiwa richazodyiwa nawakwasha rukuto dhura kufura mari yawo uya nayo chitoda kurora mwana wepano nyarara nikukwabamure neni kuserwe roko ndozvamwe makawanda kudai nehama dzako makapfeka zvihembe zvakafana na makataiwa tinonova pedzana ne 5000 pondi eh ndoiripo madatati mukati zvamusasa zvemangu taura tinguya tingobva makati mune 5000 dollars saka ndoende ku kana saka ndakati uya iyi dollars mama bond anonzi dollars ore tingiudza kuti ana buti ndovaudza kuti chimumba ndovaudza kuti chicho kwadi did you understand ndinyarare mama cheyo nditicha muno sembava ndambira mara tijesu chimu chida kurorwa ne tuma bond tichoma choma tete chichandi kutoshaya kuti chechi chaningataurawo chakanaka pamusoro pako kuti anate zvarako anzwisise mumba muchi wakaregistra kuvhota kwakudi at least ndinotaura kuti aiwa Mukwasha akaregistra kuvhota ari kuti pazvibuda medzibha dzake padzichanaka anouya nemari is registered ipapo akaregistra Another register. When I took no register of Votoka into Kutera and Tukusan and Chibuda. And then what happened? I got busy in the business. Busy, eh? Busy raising these funds to fund this project. And what kind of busy who raise 5,000 bondi? I mean, seriously, I was okay. And it's a good time, but at Naman, but at least to good foundation found the single good future. And it's we have a say in our future. But can I also say, you need to raise out vote. Charter, my opinion, what I'm going to raise such kind of 5,000 points. I'm going to go to Makawanda, and I'm going to go to Makawanda, and I'm going to go to Makawanda. Did you say? Chako zingori zibabao zvaro zibamba mukoda zibig head here zibabare masvosvo risina kana nebasa rese rinoya nemwana ne 5000 bond kuzorora ibva pano I can't advise them nemna sna register voter
But no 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 no. Can I also go and say go funga? Because you know what I will pay you. You future you. Register. Register to vote. Pano kana dapina get reparation. Ifamba imi we mfanele rombere nyu. Unamirira rombere nyu. Unamirira pano pano pasta. Pasta ve kuti ase. Pasta une nechibachi chao chekumakwa. Hey we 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 mfanele rombere nyu ve. Kudai famba famba soka. No please just go. Okay. Kanza kanza kanza. Ifa ifa. Famba ino. You, Andy, you, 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 you,